Ye, mazuwana omba akombe kuite dhodha remene mene. Kuhlabuya uchahlabuyi. Unomba akombe kuti waatsenzi inogara yatema ndokuona. Kutogara teimuronzera ana Pirikisi kuti kuuya kweNtuka Finance mukanyi muno kwakaite kuti timuke atisisiri zvipokopoko isusu. Njobo, kutohamba nedzinokweya hai. Kutoite bhofero remene mene. NeNtuka Finance unenge uri kumuforo panyaya yekutumirwe mare kubve Joni. Mutuso wako unosangana nawo nguva yaunenge uda kuti unge uinawo. Iwe Pirikisi, ini pandakazwa peya kudhayako ukoko kuti mare yepaNtuka Finance iguche kuche misodzi yengoko kupowa chiripo ripocho. Ndakamba yakutoti yefizi yekukeni yechimwana changu ichi ndichopuwa ndichobhadhara peya. Zvinezvi yeregistration yakatobekwa pona kuti ndobhadhara ngemandi. Ndatotora chiripo ripocho mugobera mangwani ndotondotora. Zviri zveNtuka Finance, aiwa zvedhodha rangu. Haisi kabi kana tondoyo. IBruman rakaronzwa ndiCaleb Simango riyai. Kwete risina muswe. Haiwa zvepirikisi kutogara takarakadze vantu mwedzi weitanga kudai kuti mare dzemafizi dzeregistration unoriziya zimbatso rayelo riyairi building material ndati ndirodze ngechiyungu takandopuwa iyi kuNtuka Finance mari yabekwe Joni toeneki grocery. Aiwa zvetomo nyongo nesanga nyodo ndinogara ndeibusa paBliss Bites apo mari yeuya ngeNtuka Finance. Yey! Shoko rahamba. Tochironzerwe zveshe zveNtuka Finance ndana Njoba. Ribari dendera nomwe ferengwana. Gowa reshe nematundu eshe. Unotokombidze kuti otozviziye kuti zviri zvemari kutobate Ntuka Finance. Vamweni vesha mikono mahlanga iyi. Ntuka Finance here mutape inokweya ungati Liverpool chikwiringwi kuchitohamba netondoyo dzimweni idzi nekabi dzimweni idzi dzatohamba. Ini ndatoronze kudhaya kuti Joni reshe vanode kubeke mari kanyi uno shandisai Ntuka Finance tokasire kutora chiripo ripocho torumba kwatinode kuenda muko uchipo zvekueme mumalaini isu taremba. Mashoko angu ekugcina Ntuka Finance inoshandazve neKen Academy mukutumire mari kubve Joni yeigume pachikoro apo. Ken Academy rimbi kana Ken Academy rimai tinoshanda navo vantu ivava. Pirikisi, ini ndagara ndakaperera peya inini. Yangu yeshe yaiuye paKeni yaiuye rechibudududu chentuka inini. Kwamba yakutoti weibeka Joni iyi woti inode kuende kuKeni ngefizi. Unoona yaguma nechimudududu.